Kare kare kwazvo, madhongi achine nyanga, mbudzi dzichadya nyama, imbwa dzichisungwa pachipani. Paiva nemumwe murume aigara mudunhu raShe Mutiro. Zita rake ainzi Nhenga Beya. Zvino aiti kana hwamukora hwamugara matunduru, ane kambo kake kaaifarira kuimba. Wainzwa oti. Vanounganidza dunhu rose vodaidzira kuti tinoda kudzima moto. Ipapo ndipo paunoona vachitowedzera huni. Powobvunza kuti ko munodarirei, voti ndokudzima kwacho zvatinoita kwedu. Kana toda kudzima moto tinowedzera huni. Vana vakachema nenzara tinonyaradza nedemo. Vavakidzani vakabvunza kuti vochemei toti ndo mafariro avo. Pavanoona ropa kuyerera vonzi ndo mabudiro eziya ravo kana vagutisa. Zvatinoita kwedu kana vana voridza mhere tinoti kupururudza. Muranda haabvumirwi kukosora pana mambo, vavo vana vachibvumidzwa kufurira dzihwa pasi. Ukati ubvunze kuti chirudzii, zvonzi watuka mambo. Zvatinoita kwedu kana toera mhosva tinotarisa kuti wabuda mumba maani. Zvinoyamureiko kugutsa vari pedyo namambo? Rudhende rwevanhu rwuchifa nenzara. Vanorembedza matumbu sezvimbwanana zvagutisa. Varanda vedunhu miromo yakaoma kuti papata nenzara. Ukati ubvunze kuti zvinombofamba sei, voti kwedu tese takagarika, tarisai dumbu rangu. Zvatinoita kwedu. Vari pedyo namambo vanodyira munhu wese. Vanotatsurana pahukama hwavo vachirwira umambo, uyo achiti ndini ndakakodzera, uyowo achizviti ndiye chaiye. Imba yehushe haizivikanwe, vanongodzungaira sezvura. Gakava ravo vanoyanika padare nehupenzi vopomera mhosva kuhumambo hwavanokwikwidza nahwo. Kuzviparadza kwese kwavanoita, hupofu hwepfungwa hunoita kuti vasaona zvatinoita kwedu. Patinonwa muchetura, tinoti vavengi vedu ndivo vatiroya. Waiti ukanzwa runyararo rwaputira dunhu woziva kuti shasha yasvika pamba payo. Ipapo ndipo pawainzwa vakuru vozevezerana kuti ibenzi zvaro asi rine mashoko anogara beya. Mashoko aro anorema, anoremera kana madzimambo.